Shamwari yamaititi Janelle ari kunze ataura naPatricia Jack akaburitsa kuti ndiye akapinza maititi kuTop Nash kuti vaite brand ambassador, uye Olinda abva angoudzawo Patricia Jack kuti atsiure maititi vasarambe vachinetsana neNyati family. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Hanzi uto Reket family rabvuma kupushika Janelle. Happy Defense Forces Day masoja uko. Patricia Jack aburitsa machatsa akataura na Janelle. Janelle ndiye akamutanga akati hai Patricia ndokuti ndeipiko mami. Avaya ndokuti boy iwe naimi uyu munhu kutondiitisa ari kufunga kuti ndinomunanzva kumashure here, ngaandipe mari yangu chete. Kanzi watanga kikiki asi chinhai. Janelle ndokuti haiwa ada kuzviona kunge akapenga madeals ari kuvhaira nawo ndini, even iye Top Nash ndini akaramba achionererwa kikiki fona. Patricia Jack ndokufona ndobva ameno zvavataura ipapo ndokuti batika ngazvitry pidi good Top Nash. Janelle ndokuti munhu angashamisira zvekutadza kana kulaika mapost angu, imbo yemukadzi uyu anoshamisireko jailbed. Aifunga kuti Kate angu vachandituka, manje ini naKate angu tiri one. We are here for my followers. I even paid angu vava kuda kundipisa kanzi kikiki. I knew it vaya vanopisa ndiPatricia uyu. Vachipisa kupiko. Tom haana kana cent uya aitokumbira kusiyirwa mari. Facebook inotionesa zvinhu and we think people are better. Uya ndiye wenhamo uya kukanzi naPatricia kikiki ma1 saka uchadii mari ichabuda here. So ndo machats aripo iwayo. Patricia Jack ari kuti pane zvakawanda zvataurwa naJanelle asi haana kuzoda kuburitsa kuti vaita phone call vataura nezvei. So shamwari dzamaititi unotoona kuti chero navo vaneta havachadi kutamba navo. Patricia Jack wati iye dzungu master vanenge vati bvu zvese waya. Sisi Jinene marambo akatatu jongwe risati rarira. Muchishona kamuchacha ari kuti hongu machatsi ndeyenyu hasi mbikirwa. Next, bitter for justice matters. Maititi vanga vanyora vachiti after vaona machatsi aburitswa kuna Patricia Jack vabva vati vanhu muchiri kuita zvemashamwari inga muchiri right. Ini wamunonzwa chitanotamba neni batai murove. Unotoshaya kuti ko vanhu vanongoti maititi ngavangwarire. Kungwarireiko munhu anozvigarira kumapurazi? Takasiya Harare nevanhu vayo wani. Kuzivana paFacebook doesn't mean people are friends. There is a difference. Musangoti mukaona vanhu vachikomentana on Facebook mashamwari. Taneta nezvima message zvenyu kuma inbox kwedu. Be careful. We are too mature to know limits. We tolerate people, but that doesn't mean we tell them everything or we are that close. Siyana ine kuuya kuma inbox kwangu kuzondiudza. Ndinotofungawo kutambeiko vanhu vakuru vane vana munotambei. Izvi hazvina kubata Janelle zvakanaka since ari shamwari yamaititi. Kana munhu achinge aconfida in you semasocialites mataurirana kuma inbox avazi vanhu vari right. Vanhu vavauya nenyaya yako voiti bvuwesa nezita rako zvese nefone number paya. Phone number yaJanelle yaiswa zvichibva zvaratidza kuna maititi kuti Janelle chokwadi akatotaura naPatricia Jack nekuti pane screenshot ine chat profile picture nephone number yakangovharwa zvishoma, but the number is exactly number yaJanelle. So vabva angouya akataura kuti keep cooking machats. Ko ini modei kwandiri handina kana mbiri madiko kungosiyana neni. I will sue you for publishing my number and spreading lies. Ndisiye handine inemi. So Janelle is actually confirming that it is her number. Zvechokwadi yapublishwa paya. Saka machats ndeyake. Asi iye ari kuti machats akabikirwa. Cause I said tipe inyaya ukati regai ndibike machats. Ndokusungisa kwana my name hari kupay content. Try again later. Tsvaga dzimwe nyaya. Ndobva azonyora akati zvingatondinetsa. Let's meet in court JK. Period. We move. Uye nemachats ako tigoona akabuda mufoni mangu square. Before I know I was fine. Hondo dzese ndedze kuti ndomudirei imi makaudzirwa nani. Tomuda chero ari mugrave. Garai maziva izvozvo. So ndiJanelle ari kunyora akati iye akange angori right before atombozivana navo and
achiri kuramba achingovada maititi haasi kuzombomira nekuti kwai paburitswa zvimachats zvisina basa. Yes, nhamba dzingava dziri dzake but machats aripo akabikirwa. So Janelle is threatening to sue Patricia Jake kuti anodzokera kucourt. Haasi kuzorora iye Patricia Jake wacho, nyaya dzacho anoswera aripo achidzitsvaga achitukana nevanhu. Anyway, ukuwo paangoposta izvozvo kuti ari kuda kudhomoka nekuti ane nyaya dzakawanda dzaari kuziva dzamaititi, Olinda Chape wabva angoti veduweka ndokumbirawo kuti if you ever come on live please utitsiurirewo mukadzi. Hameno anozviti Mura here kana kuti maititi hameno ikoko. There was no need to make a mockery of the Nyati family. Who does that? Vana vadiki who are still finding their own way in life as bloggers. And there you go. Magogo their ancestor Dzimudzangara Ngozi Facebook, making a mockery out of kids who are still upcoming, knowing well panorama ne Facebook. That was uncalled for. Tom Jones, VOP, please tsiurai gule ziva yenyu. Please iko zvino Sika na Joey, a philanthropist, Kubonga family. Do you even know spelling zvayo yekuti philanthropist? Don't do that, man. So Olinda nyaya yamusvota zvisingaiti nekuti kuna maititi vakataura vachiti musauye pano muchindiudzira zvekuita papeji rangu. Ini handina kutanga Facebook nhasi, musandiudzire kuti ndive kefu, musandikomende zvinhu zvisina basa. Akati endai kuNyati family kana muchida kundovaudzira nekuti ivo vanouya vokumbira advice. Nhasi guys tiitewo sei, nhasi toita zvipi. Ngatimbotaura izveyai kuzogezesa kaiya murume uya makamuona here? Munhu deni akangopiwa kape kugezera akangogeza, but vaNyati vakati aiwa bheta vaite zvekutomugezesa, hatiisiye nyaya kwaNyati family. So vari kuti imi munoda kuudzira vanhu zvekuita endai kuNyati family uko munovaudza. Vanogara vachingokumbira help, so she was just making fun of them achitaura. So Olinda ari kuti hazvina kunaka kuti munhu mukuru arambe achinetsana nevana. Just do your clean content wose munhu mukuru pane kuswera uchinetsana nevana vadiki. Nyati family munoziva kuti vanorarama neFacebook. Saka imimi since mune following yakawanda, if you make fun of them vanogona kuluza mafollowers kana kutowana hate chaiyo. Imimi semabig companies paFacebook sekunge iri company munofanira kupushawo kuti tumabrand tudiki tusumuke. Wesi vana vekwaNyati vaya havasi kana competition at all zvachose chose, vanozviitira yavo content iri different. Vanonidawo kungopushwa just a bit kuti vagonewo kusumuka. Ukuwo Joey ari kutukwa nenyaya yekunzi ari kufambira GoFund yekwaRuth iya. She's just doing philanthropy achibatsirawo. Dei machingomurega aitewo zvinhu nenzira yake sekunge isusu tinongofarira zvinoitwa neCat family tichingotevera gomora. Chiregaiwo Joey aitewo zvaari kuita nenzira yaari kuita nayo. So izvi ndo zviri kungobva kuna sister Olinda vachingoti Cat family please chiregai kuramba muchingotokonya vanhu. Ukuwo Patricia Jake ari kunzi chiregawo newe kutokonya.